Mutungamiri wenyika yeZimbabwe sezvozikanwa aiwa nenyika yose kuti aiwa anosangana nehis counterpart aiwa his excellency president Duma Boko wemunyika yeBotswana apa proceedings anozikanwa nenyika yese regional World Children's Day commemoration akaitwa Victoria Falls. Panapa tona vakomana aiwa vana majarajarosi vanouya vachikomenda pamusoro pechiitiko ichi vachiti aiwa vakomana vanogona pachiitwa zinorema pakati pema-leaders ava on this event. Sanapinda mashoko anobudanyuka panapa pinobva subscribe like watonga bell icon tipinda pahendo awa yakanzi vashona vakomana vanobuda vachiposta speech ramunogona inonyora chiti Chairman of SADC His Excellency President Dr. E.D. Mnangagwa and his counterpart His Excellency President Advocate Boko of Botswana at the proceedings of the regional World Children's Day commemoration in Victoria Falls. Zimbabwe and Botswana share deep bilateral relations. Tunokomana na majarajaro vanomanya vanopindura pane this post vachana vachiexpress their feeling vatana masvike kuti you think E.D. Mnangagwa is happy that President Masisi is out of power. Masisi was very close to Mnangagwa and he was a willing pawn who was being used by the regime in Zimbabwe in exchange of dirty tokens. I would have advised President Duma Boko to avoid the regime at present. Tomashwanaita kwavana pana majara jerosa toona kuti aiwa hasi kana kutombotemba vakomana ve the ruling party achiti vakomana ve the ruling party aiwa vari dangerous achiti ndaitoda kutoudza kuti adende kwansetemudza Duma Boko kuti asatomboassociate navo asatombowanikwa presence yake iripo pakomana iva vachiti aiwa ndoda kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe aida kuti aiwa the former president Masisi aramba aripo noti they were close. Toze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko ake. Pina comment section medu toze mafungiro enyu. Musana subscribe like